ndakutovhara ukukwenekera chief iwe vhara changu ndakukata Alright, bye-bye. Yay! Yay! Alright. Now, ndakufana share. Hey, zviri sei amana. Brenda, zviri sei, hello, muri seiko, munyanimboshare. Ndachimboita tutorials zokuti timbochinja. Nhasi techimboedhawo vanhu side by side, handiti? Saka ndachimbodzidziswa kuti zvinoita sei. Timbochinja strategy yemalive edu. Muri seiko, memory chibuwe, simba manyika, zviri sei? Muri right here kwamuri kwesoko. Iseiko down lockdown. Mina ndoda share pa Facebook link rangu. Yani mbo share paste. Muri sei Michelle Kanguru, zviri sei Sindela. Muri sei Brenda Space, zviri sei Shalo Kudzi, Simba Shemanyika. Muri sei kwamuri kwamana. Nhasi ndinameda kuedha but maedha achikuita akasiyana neyekuti taitifona. Nhasi echiedha mundichinda side by side ndo zvatoda kuita. Muri sei umbouya. Hanziyo volume ball. Memories muto zviri sei. Ndakaruka mabhanzi kunoita sei nayo wedu mana hapana zvokuita. Ngandishare futi kupersonal page kwangu. Tione ndishare kupersonal page rangu futi. Zvakaoma kana tingaita sei. Ndatoti arega ndichinde live ndanchwa usimbe wokugara uri kundinyongonya mazuvano. Nometa Masia something zviri sei Sindela ndakumhoresa. Viola kana kuti Viola. Sharon Matenga zviri sei. Textual Jeko Chacha Emmanuel Chats sei muri sei amwana. Tatosvika kuma 50 guys. Evelyn Andrea zviri sei. Thanks ndamabhanzura nhasini. Nometa ndakuwekera ndakumhorosa. Aziracho amana first ndakutozvimba nekusimba kungomuka rotinyangi kuti kumuka ndamuka ndongogeza ndorya ndapedza ndapedza kuvata ndokutsvaga chimovhi chokuona ndapedza ndofunga kuti ndingaenda kumagurusoro tengei ndodzoka ndovata hakuna chimwe chekuita ndobuda ndaita chibhuramani gore rino munhingiri muno. Iye ndichifamba zviri sei iye ndichifamba iye ndichifamba mobva kupi ndoziva mwainzi Edwin chifamba aigara kunonzi kuhwirisha. Anokuhwirisha kana muchikuziva kuhwirisha kuti iyi kuhwirisha uku ndoko kwedu kumapurasi kwagutuku. Clear Gumunyu Primrose Jiri zviri sei Tsungai Shumba yaonda shero Insta tokubata sei Brenda Space ku Instagram munosenda message but dzimwe nguva manjeka ku Instagram kwacho ndogona kusanyatsa kupindura message on time hangu. Ruth Chakawa zviri sei tosvika 60 ndotanga here manje ndiri kushandisa ike asana nyatsa zoti ndotarisa papi time yacho kuti tane time asana ndakunyatsa kuzvigona ndazvidzidziswa manje so saka ndizivi kuti ndinotarisa kuti tane mahours mangani papi asana ndazviziva. Ndabva uchidzidziswa izvozvi chinhu chacho ichichichi handiti ndapaona 4 minutes ndapaona technology. Anyway, yatisvike pa 5 minutes kasvika pa 5 minutes totanga kutaura story time. Hope pane vasikana vanogara vachindinetsa kuti live iriko inokumanga zviri sei asi hapana baba here. Aiwa hapana
apatomborina kana baba kana hapana da kurevere nhema. Faith Gwenure zviri sei tamari matake paida moyo etiquette chihwai omamazita vacho ndichasvodedzera pano. Right. Handambotaura kuti ndichauya kuzita story. Ndakaona ndikataura kuti ndoyazita story time musi wechinganika zvogona. Guys, ndinoda kuziva iri kubuda iri hafu here kana kuti iri chii? Ndozobuda ndichitadza kushashiko isikoka. Akwasi zviri sei Charlotte ushokuzhe urochipanga. Saka kana notification yauya zvakanaka Emmanuel chats. Zviri sei guys, zviri sei? Alright. Mwana wokushupa ndini. Alright. Havamwe vachasi kuziva tasvika 70. Shaila zviri sei? Kana neniwo shamwari ndoona kuti hanzi it's okay. Alright, thanks. Because chinhu ichi manjeka ndatochidzidziswa izvozvi 2 minutes ago kuti ndochishasa sei. Handinyatsi kuziva kuti choshanda sei. Hanzi nazunyama ini am interested on you. Handidi kureva nhema. Are you single? I'm not married. Ndio zvandokwanisa kutaura. Pati Gwenure shamwari dondirovesa nehana. Mira ndichitsvaga zvokuvhara. Dondirovesa nehana. Mira ndichitsvaga zvokuvhara. Meme seusina kundimhoresa. Nitsitsi shamwari. Zviri sei? Alright, ndakutanga kutaura guys. Kana ndapedza kutaura ndozokwanisa kuedha vanoda kuedhiwawo, asi nhasi nyongochitobuda uri pavhidhiyo. Saka uchimbofona pepe usina kupfeka usina kuita sei, unobva wangosimira woita sei wouya wakangopfekawo. Handiti ka right. Ndakutanga kutaura manje. Story time dzangu dzeEaster. Ari munongoziva zvokuti zvinoitika kumaEaster kana uri kuZimbabwe. Isu manjika mhuri yedu yose maRoma. Namwe nganditi mbuya vangu muRoma. Kudivi kwana mai vangu wana mbuya vangu wofutika maRoma. Asi manje pataenda tose kumusha kuchi pataenda tose kuchizoziva kuti kana iri Easter dzimwe nguva yaitwa Gwarare, taitisa kumusha kwaGutu. Kana isiri toitira kupi Gwarare. Asi Easter ndangabata nezvayo muzora nhasi ndepi dzataitira tiGwarare dziya. Handidi kureva nhema. Ukamboti dzimwe nguva usingadi kuenda kusvondo asi musi iwowo konzi uri kuenda kusvondo. Ndinoziva kuti Easter dzeGwarare kuya dzoitwa sei, especially kana kuri kumaRoma. Ndoshangarira rimwe gore soo. Nyaya yekunzi handei kusvondo iyoyi mamasi ekuRoma anotanga makusendiseni zvisingamboiti. Apo mai angu akumukira takataka kutika tozodzoka tokasa kudzoka. Takasa kudzoka taiwanza kupfuura pamakobva paiva nechimwe chibhekari chaibika mabhanzi ainhuhwirira nerimwe zijipela rainhuhwirira ndomandaidarika namo. Ini ndozvoka zvandaendera kusvondo izvozvo kuti chadarika nepamabhanzi apa chaonawo chikokakora ndozvandaiendera kusvondo izvozvo zvoga. Ende manje nekuti ndaizoda kujoina kavasikana vaipfeka madhirezi machena vachifamba vachinzi fata murungu vakabata zvibhasikiti zvezvi. Handiti saka vakabata zvibhasikiti ndaizvichiva ndikureva nhema. Ndaizvichiva zisikana izvo zvakabata zvibhasikiti. Asi kuti tiziva kuti zvinojoiniwa sei ndasingazivi kana ndofunga mai vangu vasangana basa nazvo. Alright. Zvapera pepe ndokubva ndikubva kupuraimari ndichikura kusvika manje ndasvika level yekuti vachaita sei. Handichakodzeri pangu kuti ndijoine vaya vanopfeka zvidhirezi zvichena zvivana zviya zvichifamba nemafata zviya. Tazosvika patime yekunzi chitangayo maleseni aya ekutanga ekatikasi aya. Tamajoina makatikazi waya mai mwana chinda ndakambomapedza. Ndakanzi tababa wedu ari kudenga ndikaikoniwa ndikanomhangarirwa kuti nani nababa ivavavo vakazoshaika zvavo baba ivavo vakandondimhangarira kuna mai vangu. Kwakune ngoma kumba kwedu mai mwana vakauya kuzotora ngoma pasi kumba kwedu kwakuya kwakundimhangarira kuti mwana wenyu wakoniwa baba wedu ari kudenga. Ndangomira paya ndakapata kudai. Zvikanzi iwe wakoniwa nhasi paunga mukatikasi kai wakoniwa kuti baba wedu ari kudenga pakukasikwa nemunhu wese. Zvikanzi mudzise mwana wenyu munamatu. Aiwe zvikanzi kana vasikagoni baba wedu kudenga nhasi auryi sadza.
ungandisvodedza kushonge ikoko kwapano uchiazvitora ngoma pano uchiazida sevhisi pano iwe uchikoniwa baba wedu ari kudenga. Ndokubva ndangoramba ndakamanyarara pepe. Asi tichiri ipapo manje pakazonzi panoita yepaEaster yaya. Handi yepaEaster unofamba nemurara. Handi tinoita murara iya. Murara ndokuti kayaya kuti minoto vanoshandisa mazipundo apa kana kuti mazichi yaya vanoisa kugadzira zikrosi regirini ineriya rerakadai so riri pamuchinjikwa yakadai. Saka handiti kana uri Grandview munofamba Grandview yese makabata murara iwo uya vane mafata vachifamba muchingoimba muchiita sei uri masection. Vanhu vakabata iyoyo vedu we nyange kandai ngorwara asi wasinga waitonzi kurwara kana kusarwara unoporera ikoko nhasi nemurara iwo wakabata chimurara chako chakadai chitukutuku chiya chimureza rega uchibata uone mbama yaunorohwa nayo. Umwe musi manje remember pane pakanzi kwaiva neservice tikatendera asi kwaizonopedziswa service kupi kwaHighfields. Inzwi waimemwana takatsirigura kuenda kwaHighfields ini takaenda gore rangu achasizwa kuti ranga riripi asi takaenda kwaHighfields neshoka mawa neshoka kuinda kwaHighfields kuchechi kwaHighfields anyatso kuziva kuti masta emachechi ekunhingirine kwaHighfields anonzi chiyacho nekuti yange ndose ndichihandizivi. Takakuinda neshoka tikasvika tikanonamwa nezuva futi tiri ikoko kunhingirikini kukoko kuseri kokoko neshoka nokuti avanga vakagaraka vemabhachi matsvuku vemabhachi ekwambuya Ana vemabhachi mamwe aya anenge ari handiti kune vanenge vane mabhachi akaita matsvuku aya vanodaiwo so kune eshirikadzi kune ane blue indaichiva vaipfeka eblue vaya vakanga vasunga dhuku yavo chena iyaiya vakadzi vaya vanopfeka vekuroma vanopfeka madhuku dzavo dzakaita sei dziri dzichena wapedza kutora dhuku chena wopfeka dress ravo rewhite wozopfeka iyo yaya chibhachi chavo cheblue chiregaonekana wofambisa kuinda kuservice kukereke vanonoka une uchingoona blue ichiti pesu ndandaichiva uniform iyoyo yaingondiitira so nevasikana vamwe vaizoenda kukwaya so ndaivachiva futi vakapfeka zvisiketi zvavo zveke ndaikuindiswa nani ini ndaingonzi ndanogara muvhu asi mai vangu chainakidza manje chainakidza tafura 100 chaizonakidza manje chekuti ini ndaichiva kuda kuinda nojoina ukauko asi mai vangu vanga vasingadi kuti ndinojoina. Muona manje zvaisaita fe vaisingadi kuti ndinojoina asi manje mai vangu ivo ndo vaida kujoina ini ndonzi usajoina vachiti usajoina nekuti kumayuth kunoitwa musikarwa. Muona manje ndakuzokuudzai dhirama rakazomboitika nenyaya yekurambidzwa iyoyi namwami zangu ndomunga takakura tiri gozvo nachingai kudaiwo so ndo zvatakaenda ungabva kuti ndiri musikana mukuru uyezve taigara tiri vaviri most of the time saka taita kunge vatevedzana. Tafambiswa kuinda kupi kufiyo maimwana neshoka nandichagoni musi ndinotorememba ndaiva nematanzels ndakakura ndichinguva nematanzels ndo andakakura ndichitambura nawo matanzels. Maimwana ndikati handigoni handikwanisi kuinda kusvondo musi waranhasi zvikanzi kana uda kusarya sadza pani rega kuinda kusvondo ikoko. Maimwana tikakuinda tikandotenderera ikoko koma kubva kuya zvikazonzi vanhu vari kupedzisira kuinda varoda kunopesa zimisa ziguru riri kupi kwaHighfields. Kana muchida munofamba makadunganidzana nevamwe nezvimuchinjiko zvenyu izvozvo zvacho nevamwe vedu vese ingoti hatizivi kuti kuindepi takakutevera tasvika kuya sevhisi yakapera zuva rovira pakudzoka vamwe vaidzoka nemota dzavo vamwe vaidzoka nezvavaidzoka nazvo vamwe vaigarawo mudhuze nehama dzavo imomo vedu we takafamba neshoka kubva kufiyo kuya kudzokera kupi kudzokera kuGreenview usingachagoni makumba yakuita kuhuta memwana uchifamba neshoka zhara iyi ikati yorira memwana musani pofunda kaukanga kwava nemasvosve evanhu vanonzi machiko tongoti ngatiti tomboti Greenview chichichi vese vanga vaenda ikoko kukupira guru racho ranga riri ikoko kufiyo road wanga usingaoni munhu kwakaita kuzara imwe apa ina ndichagoni zhara memwana munhu waingonzirya chete waingotenderwa kurya kana chimaputi chiyasvanhu changu chachiri chitoko chaya pamakumbo pachati pamukaka ndo chaingorya chikachemerawo zvimazepe zvimachipisi chonzi tengera mwana maputi womupa iwo unoekerera sei zivimbei ganeti unoekera unoningirikina waingonzi tengera mwana watengera mwana waingomupa wamupa wodii
ungosara ukagara ukamutasa wakadai kumuchiva kuti hangangosiregi kuti aguta pamwe ndangopuwawo zvishoma-shoma. Kubva makuseni kusvika ravira hakuna kana chinhu chandingapuwa kana kurya. Hapana ndanyimwe yazvonzi yangu yaitevera manje ka ndo yaizochema manje. Iwe ngakakura musalad zvonzi yangu iyoyo indinda ndakangoitawo zimutaribhari chimusikana chimutaribhari chisingakendenge ndakakura ndiri. Imwe wacho ndoniteera akangoita musalad so. Saka yazoti akachema ka aizotiponesa manje because vanga vane soft spot naye mai vanga vasingadi kuti acheme-cheme, vanga vasingadi kuti aita sei, akangoyekera ogera muti mupe ndozvavaita inasa hauryi unorya chicha unorya uri mukuru garapo. Vasikana muromo wakacheneka kuti mupembe vangonzi bvudzi rabvaserini tikadzokera imi nai remember kuti ndakapfeka 2-piece neso yava yeblue nemateki maimwana nemasokisi ewhite ekuchikoro aya. Apa ndiononzi kana vanyara ndionobereka mwana. Apo wanyara une zhara wakufamba kutimba kubva kufiyo kuenda kugrade 3 apa ndimuri kuenda kwekupesa vato kugrade 3. Ndiukanganisiyo apa unganiso Easter yoyo ndatongozvifunga hangu kati gandishitaura ndo yakaitika tiripi ndiri kuharare yandisingafundeka kangana kuti takafamba kubva kufiyo neshoka taenda kundoita iyoyo murarabungu iyi yemusi weEaster takatakura zvipiyaniso zvedu. Ndo zvakasita kuti ndivenge manje kuenda kusvondo yezvezvo kuti tinoda kufiyo neshoka ndotaizhara zuva rose. Vamwe vanhu vari kufidhiwa vane zvinadhi bhokisi zvavo zviri koko inana chandiri kurya muona manje. Ndikatanga kuti handidi kuenda kusvondo asi wairambirani nekuti usingadi uchida waita kuenda kusvondo ikoko. Waraiti yapera iyo. Apa manje tiri kugrade ndoremember taenda asi taenda nemanewspaper ndo zvaya zvimeti zvedu zvemanewspaper ndo zvatanokugarira. Chandaihwa chacho hapana kana chandaihwa ndangombira pamwe service ikapera patobuda paya ndogona kuzowana maputi kana friziti zvoga izvezvo svondo yangu inenge yaita se yaita. Tafamba tazobva kakuharare kuya tazoriloketa kupi kunharikirani tazoriloketa kwagutuku. Handiti saka kubva kuform 3 kusvika ndazopedza form 6 yangu tatava kwagutu, meaning kuti maEaster ose aiitirwepi aiitirwa kunhingirikini kwagutu. Sikaende yofunga kuti manje kana tiri kwagutu changoita iyoyo yekuti tinonotora iyoyo murarabungu tatora murarabungu totenderera hameno totindirire mapurazi momo unoendepi. Handiti saka maEaster yekupi ekukwagutu manje zvaazoita manje kwaizonzi kune vaigona kuti apfiga mwedzi vanoziva vekumamisha kuya kune inonzi pfiga mwedzi ndiyo yemadzimai kaya kuti vanoenda kana kuti kwabhasera kana kuti kwamukaro kana kuti kwadeure vachienda kupi pfiga mwedzi. Asi manje vanenge vachibva vari kumasemaka vachiti isituni kwamukaro vamwe vanofamba neshoka vedu kwamukaro hapasi pedu uchibva kupi uchibva kwagutu hatidi kuri vanhema akusi kana pedo. Vanenge zvorova kuti vanenge vabatana makuseni vari madzimai anenge achibva kumasema kwedu kuya apa vanenge vasiri mupori vadzimai vakawanda vanogona kunge vari 10 vabatana votsindikira neshoka kuinda kwamukaro kuya pamwe vatozvisvika zuva rovira inazana mbokuinda hangu kwamukaro neshoka asi ndoziva kuti vanamai vangu kwamukaro vakakuinda neshoka vakadzoka neshoka. Izvo ndozviziva ende vanotoziva zvira dzokugurira nadzo. Kwadeure vakakutimbikira neshoka, kwabhasera vakaenda neshoka vachienda iyoyo anzi nemwana wangu sena ndakabva ndaivenga ini apa tatobva kwaHarare tava kupi tava kwaGutu manje kwakazoita dhirama randakazoita namai vangu vachiti manje iwewe ini pava neargument yangu namai vangu pekuti muri kufambira kuinda kupfiga mwedzi dzamo because vanhu ndizoti vaifana kuinda kupfiga mwedzi ngani kuti vazonzi vakwalifaya kuzopfeka izvezvo nekuinda makatikasi avo mangani ekumadzimai ukuku vaimainda ose kuti vakwanise kupfeka iyoyo uniform yani yokwambuya Ana. Unoona manje baba nedambudziko rangu namai vangu paipa ivo vari kufambira zvinhu zvavo vapfeke uniform yekwambuya Ana. Ini uda kupfekawo ka uniform yekumayouth ndoda kutoendawo kunoona kuti kunoitwa sei ivo vanga vasingadi maiwi ndo pataipesana manje papa kuti skemu handidi kuti ndiinde asi munoda kuinda nekuda kwei baba vangu manje ndobva vazotanga kupindawo vachitoenda zvana baba
baba wezvemweya ameuti inonzi chii izvozvo zvemadzibaba handizonyatso kuziva kuti vanodana vachiti chii kuti ndiwo mupfigamwedzi yesu here handizozivi ngari vanhu manda ainoziva zvamai vangu nekuti namai vangu takakura ndakadaiwo navo takasonana kudai chiziva kuti mwedzi uno vakuenda kupfiga mwedzi ende vachitoenda kwakati ende vaitokuinda kupfiga mwedzi ikoko heya imi muri kuinda ka vaenda kwamukaro ini ndoda kuendawo kwamukaro ndoda kutokuindawo kundoziva kuti kwamukaro kwakaita sei ndo zvandoda ndoda manje takumapurazi ka takumapurazi manje pakazodanidzirwa kuti kune musangano wemayuthi unonzwi machiko muchavati mayuthi kana kwakumuchavati mayuthi kune zita ravanodanidzira naro nokuti havaiti zvechirungu zvenyu zvekuti chamboenda kumasi kuti aigwa kana kwakwa kuti toti kumisa handiti kwadanidzirwawo musangano wemayuthi wayaya ndiri muyuthi ka magona wasekuru wajosefa sister Faith Gwenure magonesta ndiyoyo yasekuru wajosefa vakapfeka mabhandi avo akadaiwo so maimwe kumayuthi ndibatsiro yekumayuthi yenzi chiko yekumayuthi inonzi chiko hanzi yekumayuthi ndibatsiro vanoziva kana kuri kwagituku vanoitika vane zita ravanopa vati yuthi kune zita ravanopa kana kuri kwakera kana kuri kumayuthi vane zita ravanopa kwagutuku iyoyo maimwana zvikanzi iri kuitirwa kwani yenzi iri kuitirwa handiti kune kwamukaro kwamutero ndizviri pane kwaiitirwa samwedhe ikokoko nzanga idzodzo samwe une mazita vanopa iwayayo ndobva zvanzi kuti kuri kuindwa mari chinzwai manje zvaiitika kuindwa mayuthi kuya isusu kurakuti pamasema pedu pepe aiwa katikasi ndiyo yatinoenda katinoita sei ndo yatoenda tinoita sei tichindoenda kuboka 1 boka 2 iyoyo ndoiziva katikasi aiwa iri yenzanga ndofunga ndodzenzanga idzodzo ndobva ndaita sei ndobva zvanzi mayuthi ndobva zvanzi namwe baba kumapurazi kwedu zvikanzi vana uyu vanofanira kuinda kupi kwamukaro ndo mayuthi ariko ekuti kwaiva ini papa pedu isusu paifanira kubva ini mwana maiguru vangu nevamwe vataingoti mbuya so ndo vaita sei wataifanira kuinda navo kwangu sei kwabhasira nekuti kwabhasira ndoziva kuti taifanira kuinda tine zhira yakadai saka kwataifanira kuinda taifanira kudarika nekumasema tinotorana nevamwe vangu vari kupi vangu vari kumasema rakaripo rimwe genga randaitamba naro futi ranga richi raizobva kumberiko pedo nekwanasikala kuya vana jobhusikala kuya taidarika nako manje kwana jobhusikala uya todarika nako handiti todarika nako taizoinda maimwana tizozuti chindepi maimwana tichindara ikoko ndobva chii maimwana paya ndakangana mai vekani mire ndisekera chaja ndakangana kuisa chichaja changu jesu mire ndise chaja mire ndise chaja ndakangana kuisa chaja right ndakangana kuisa chaja yangu ndobva chii ndobva taita sei ndobva zvanzi vana uyu ngavavo vanofanira kuindepi vanofanira kuenda kunomirira chi masema nekuti rwendo rwega rwega kunoitwa misangano yakadai hakuna masema haina chi vanhu vanoendako svikana saka madzimai ekumwe kumapurazi kwedu kuya ndobva vati kwangu uyu ndokatoti uinde anoenda madzimai arikutaurirana ka vana mbuya ana vese vakapfeka uniform kumasema vati ini wangu unoenda uyu vepapa papurazi vati vana nhingi vese vanoenda utora kuti apa mai vati 4 vanoenda kava vanhu vese vataura kuti kwangu nobva mai vangu vagara vakadai vakakuta kufoudha maoko kumapeta maimwana vakamapeta pepe ndovapaziso handiti ndavapaziso pepe havatauri ndadaziva kuti mai vangu hapana pavachambonditi inda ndaizviziva chete ndikanoreva nhema ini nongu ndokwada kutoinda chete ndobva chii kwanzi ndezvino madii toda kuti chii ndasina kuudzwa kuti taifanira kuenda kumapurazi kuminda mirefu kundoshandira vatete vangu mai ndiri kuri kunzi kuminda mirefu ka kure vedwe kumatanda kuya kana noziva kuti uchibva kana sekumasema kwedu kuya kwamukesuku uchienda kumatanda
kumatanda kuya kwapedo nekwaroi ndiko taifana kutsidigura neshoka kuti tinde kumunda murefu kundiona vatete vangu neshoka kutoti unombopuwa mari yechikombi kuti hanzi unozonochekerera ipapapa tafanana neshoka ndikati ndasandaudzwa kuti ndozvikurongwa kuti hanzi tikuenda kumunda murefu kundiona vatete. Inini mupfungwa mangu ndatodhairita kuti ndoda kuita sei, ndoda kuinda ikoko kwamugava kuinda iyoyo kunzanga iyoyo ndoda kutokuinda. Ndarejesta chii mupfungwa mangu, ndataurirana nani nepadivi pedu pazimuto maimwana pazimuto pepe ive pazimuto papabva vana 4 vakatoinda. Inini pedu papabva chii papabva inini tatiri 4 nechimwe chisikana 54. Saka mbuya vangu mazai vangu vachirapei ndobva ndabvunza mbuya ndikati mbuya nhaini atiti makuhwa yanzi makanyazondo atiti makuhwa pana pastori time apaitwi makuhwa mastori chaiwo real life chaiwo. Ini ndobva ndati ndaita strategy ndikati saka ndozvangu tavamunda musi iwoyo zai zvandakaita manje tavamunda tichitotema mumwe nemumwe kutema mabarwa ake. Indobva ndati makazara vanhu munda imomo ndakaita zvivinda ndikurera nhema. Ndobva ndati kuna baba vangu, baba vangu vanoryisa ndikurera nhema mangu ngovatangitangika zvokungodedero aiwa baba vangu zinorova serious imwe yekuti unogona kutorohwa neshoko dzakarova serious zekutoti kana usina kuvajairaka ugona kuti nei munhu unotaurika naye kuti hatauriki naye maona manje. Bva ndati tiri mundima mepe ndati kunani kuna baba vangu kati baba zvikanzi hwe ndikati ndokumbirawo kuinda kumusangano ndiri kuzviitira purpose ndichi mai vangu vanga vabva vachiti chii haiwa kuna musangano uri kuitwa kuna musangano uri kuitwa iroma yatutaura nezvayo selinda hakuna musangano uri kuitwa. Saka manje mai vangu vakatanga kudhairidhani ana maiguru vangu nana mbuya vangu kuti vati vaite control yekuti maiguru vangu vazoramba kuti hakuna kwamuchaenda voti vaita control futi yekuti mbuya vangu vazoti chii hakuna kwamuchaenda. Sikendi kutaura kuti maiguru nambuya nekuti isusu kumapurazi kwedu zvatakaitaka tinenge tiri mafamilies kana kuti 3 families asi takavakira chii pasame farm handiti. Saka kuti mbuya vangu nemusha wavo nekicheni yavo isu apa ini mhuri yedu nemusha wavo chii nekicheni yedu nengirini yedu apa maiguru vangu vari chingori chicompound chakadero ndo setup yedu yekumapurazi kwedu iyoyo. Saka nyange uri moto tongokumbidzana ndipewo zvemoto. Ndobva vana maiguru vangu vatotanga kuita sei kutochinja kuti ina ndichadi kuita sei muchagoendepi iko kwanzanzi hakuna svondo zvakakanzelewa. Mai vangu vari vanhema vaenda kune rimwe purazi vanovadhairita futi zvikanzi chii hakuna musangano vafamba vari kufamba vachidhairita mamaindi echi evamwe madzimai ekombiyana inana kuziziva ndozvavari kuita. Mai mwana vaenda kwazimuto vandoudza mai kwazindoti hakuna chii musangano ndatozviwa kuti hakuna musangano. Vabva vaenda kwamuchido mai mwana vakati bhara zvose. Ini ndakatona strategy yekuti mai mwana tinenge tichinakirwa upi kwakafita kunge kuchinakidza because ndatoudzwa navanhu kuti kunonakidza singamboiti kumusangano iwoyo. Mai vangu vaenda kundovharira kwese kuitira kuti vanhu vese vangoti chii hakuna musangano. Isusu ndakumbira baba vangu pandakatanga kunyuma kuti mai vangu ndozvakada kuita but ndakumbira baba vangu mumunda tiri mundima mai mwana ndikanzi nani na baba vangu ndati baba ndokumbira kuenda kumusangano zvandikorini bva ndavaudza zvikanzi unoenda nani ndikati anani zvikanzi ko vakomana havadi kuinda here. Vakomana manje ini general kana vari vakomana vekumamisha kwedu havatodi kuinda kusvondo. Vanhu vari vechikadzi ndo vega vanoenda kusvondo, vakomana havadi kuinda kusvondo ndo zvakatoi izvozvo. Zvikanzi ko vakomana hamudi kuindawo here. Zvikanzi hatidi kuinda. Zvikanzi vatoti uri kuinda kwavatete vako here. Ndikati kwavatete kupi? Zvikanzi tikaronga kuti muinde kwani kwavatete venyu. Ndikati rini? Zvikanzi pakati. Ndikati kumunda murefu kwese uko hakuretu toenda nei. Pamungofamba makabatana nevakomana vamodzoka chiitira kuti vandorotira zvada kutira ikoko
ndikatifunga kuti vakomana kumunda murefu kuri hatiri kuri vanhema. Ndaita kugeja kuti kuenda kumunda murefu uku kwaroi ndokwataifanira kufamba kuti tinosvika nandi kuri vanhema. Kwaroi kuya, kwaroi cheko cheko munoziva kwaroi kuya ndokwataifanira kubva kumapurazi tichifamba tichipingidzira vedu ndokwamunoenda ikoko. Taifanira kuzobva ndaifanira kuitira inonzi mbeu pane chibhinzi chewhite so chakamboti netsei asi chaiwanikwa kwani vatitamu ndo vanga vanacho handiti ndobva vati munouya muchitora mbeu nechimwe chinyemba futi tikamouya muchitora ikoko. Saka bva vati nerimwe bhiridhi rezvimbwanana zvavanga vanazvo taizofanira kubva kuminda murefuko takasenga zvinhu zvose izvozvo vedu handikurira nhema kwarwei kure upingidzira neshoka. Ndikati kana ndingatofa ndenda kwamutero ndinoenda ndodzoka ndisina kwamukare kwacho ndisina uyu plus kwamukare ndasingakuzivi saka ndaida kutokuingira izvozvo obviously futi ndaida kunotsvaka chikomana unoda kutsvaka chikomana kwaningirikiri kwamukaro handiti sori ndikuita ndichiti mutero mukaro mazita acho ndiri kumapiringisha mutero mukaro zvondipiringisha saka gwidepi zviri sei ndaida kutsvaka chikomana because obviously kumapurazi kwedu ndanatoona kuti hakuna dhiri saka ndofanira kuexpanda mapapiro angu aya mapapiro ngaita sei ngaaexpandike ndindepi ndikamboenda kakwamukaro chinonosangana nemayuti akasiyana siyana. Strategy ngati ari wave kunoku ndanyara navo kai ndoita sei ndikatosva hangu pangu ndoita sei ndainda ndikanotsvaga ikoko zvikomana kuda ndingaonawo chikomana chiri nani handiti uku kumusangano mai mwana the day before mai vangu vatange kupopota mai vangu vakapopota hakuna vana vapanenge ukwazi mutu ndobva vauya pedu zvikanzi handei takuinda zvanendapi mai vangu vakapopota vanosvodaedza munhu avona zvokuseka zvikanzi noendai kwanenda hakuna musangano unoendwa zvikanzi sinoenda zvikanzi hakuna chiripo apopo ukwazi mutoka vavabatana nekwadhiki vamwe vanga vabva kuhwirisha veduwe vanhu vanga vakawanda ivavo veduwe vanhu vane zvibheke zvavo muzvibheke kandoma mune zvichira vanhu vanga vane zvibheke zvavo mai mwana vamira pafenzi pawaya paipai waya yedu neyekwazi mutoya ikatasana ndamira paipai ndakataza mai vangu zvivanzi hakuna musangano muendepi kwamunoendepo hakuna zvikanzi nambuya vangu regai vainde muvadii pano regai vainde zvikanzi hakuna musangano zvikanzi nambuya vana vakwambuya vangu vanga vane freedom yekuti vaende nekuti mbuya vangu vangu vati ndai ini kwedu manje namai vangu vaita dhizama vakati hakuna kwaunoenda saka ndazvo ndikarambidzwa avagozoenda sei avagoizoenda sei handiti ndobva vokwamaiguru vangu vati vageza vokwamaiguru vageza vokwambuya vangu vageza ini ndindamira ndakadai vokwamaiguru vangu vabudisa zvibheke zvavo vakuda kutoti mai vangu vakandotuka munhu mwasiri mwana wavo zvikanzi hakuna kwaunoenda hakuna kwaunotomboenda munoendepi kwamunoenda hakuna musangano izvo vaitivharidzira vedu vekuti tisanosangana nezvikomana muona manje ini ndaida kutonotsvaga ende ndanga ndisingatomboti zvekumboseka ndozvandaida kutofambira izvozvo kuti ndinotsvaga chikomana kumusangano ndozoenda kunofambira tokuregirei kufambira kumusangano kutsvaga izvozvo ndakatotomeka shuwa kuti ndikaenda ndinoponza ndasvika ndoponza ndopfeka chidhirezi changu musokati chichi ende ndinenge ndichitamba kumusangano ikoko kwete zvekumboseka futi kumusangano wayo. Mai mwana vedu ndakandatowacha nejiza vakatora jira riya vakariviga vakakiya bedroom mai vangu pai ndobva ndamira pashi baba vangu vakati handipindiri zvakadai handipindiri baba vangu vaingotora zvinhu zvavo vachinofidha nguruve dzavo vakakwira vakadzira mazuva ivo taiva neshuro futi dzaitosvika kuma100 vakakwira vakadarika zvikanzi muvaregei vainde muvadii pano regei vainde muvaitei navo pano zvikanzi hakuna musangano vakapopota mai vangu vachiita kudanidzira ende mazuva kana vakatanga kudanidzira mai vangu vakaita musofters asi ukangohwiroro rachinja pa ngopeta muswe ugare upati wakadai vedu handikurira nhema ndakahuhwidza ndakagara pachibhenji chepashi une zibhenji chepashi ndakaridza mberi ndikati ndiri kuchemera kuenda kumusangano musiwo wandafanira kuenda kumusangano
ndo musi waita sei ndo musi waita sei wakaenda hashani dzangu kupi kuminda mirefu kwarweyu ndoko vakaenda ikoko ndaramba kuinda kuminda mirefu uko nditi handidi kuinda nditi nda kuenda kupi kumusangano wemayuthi ndaenda kutsvaka chikomana uko mai vangu vakati unoreva nhema vakazvibhajisa zvese baba vangu vakati ndogopindira sei havachapindiri hashani dzangu dzatoenda kare saka kuti inini ndichinojoina nehashani dzangu handizivi kuti ndogurira ndienda kupi ndiende kuinda mirefu kwacho handizivi Anzwa musangano wezanu here aiwa kana musangano wechechi mamusipo patatanga melody musangano wechechi handizivi iyaya pokutotaura here itoriwo imwe dhirama rakatozoitikawo but ndokupira musataure zvekuti zanu panapa please because mavideos angu asi haazi epolitics ndapota zvangu musanditaurirewo mapati evanhu pano ndokupirisawo please musanditaurirewo mapati enyika musanditaurirewo mazita emacelebrities ndapota thank you anyway ndichangoibatanidzira iyoyo nedhirama rakazoitika futi but handisi kutaura chii handisi kutaura mapati anyway mubva ndaita sei ndobva mai vangu bva vandivharisira zvese vatora makira bhegi rangu vaenda pashe vagara indagara manje ndangotanga kuchema ndiri pashe zvese madreams angu ose ekuti ndamunotsvaga zvikomana ikoko kumusangano ese aenda mudondo memwana aenda mudondo pepe ndobva ndobva ndaita sei ndatagara vokambuya vangu veve ndobva vatoti ndite so unoita seiko ndina kudzidziswa kuti ndoita sei block user right atodzidzira panapa pane vamwe vanhu vanofunga vase muno muzimbabwe vari kuuya apa pachavaza basa anyway ndobva vokamai vangu namai vangu kwamunogozoendepi shiro mwarambidzwa kuti aende kumusangano sikai munozoenda sei kana shironi wanzi hakuna musangano saka munoreva kuti hakuna musangano washironi ndobachi vana vakwari kwazi mutoni vamwe vangu vabatana mayuth aisanga ariko kuya ndovavati takuindasu ndezvenyizvo vakaenda kunze pangu ndezvenyizvo takuindasu mbuya machironi ndobva vatotanga kuinda memwana unoziva kana kuri kumapurasika tinoidentifyana nehembe kuti hembe chena ndiyanhingiyo hembe yeyelo ndiyanhingiyo ndo maidentifyirana tinoita kumapurasi nyange ukati toi uchifamba uri kurese tototi uyo ndinhingika kana sitepi inoidentifyika kuti apa ndibabanhingi ndo miitikiro inoita kumapurasi batatomira ndakadai ndiri pashe pakicheni pedu maimwana kwakutowana vakutoti toi nezhira maimwana vachemera kumasema ndakavasara takati toi pepe vakati voinda mai vangu vakati mukangoinda ikoko tinonetsana ndinorova vanhu pano vakatozvarambidza vepapa pedu vainda vakatozorega kuinda nekuda kwangu ndovaita sei vanhu vamwana vakurukura kuti ndasina 18 here ipapo ndamwana ndatosisa 18 ndobva tarambidzwa veduwe takangosara takangopata vangu vatogeza takangosara takangopata takagara takadai mumwe takangoti kwai ndobva vanhu vaenda veduwe vakakuinda kumusangano ikoko vakadzoka vakauya mahwi vasina mahwi achita kuzvezvonyora vakatouya mba kwedu kuzongouya kuzoudza mai vangu zvambuya maishironi maitirivira nhema kuti alright mira munzu munozvati ndoda kukuindisirai zvanzi malive ako akubohwa imi story time ndinoita kana achibohwa mire ndingokuendesai uku muende zvenyu naimi makamboona story time inoitwa 2 minutes da kuti mundiudzewo story time inoitwa 2 minutes here kana kuti chii vamwe vanhu vanoda kungokontrora zvinhu zvisina basa panapa malive angu takamatanga kare tichiita sei tichiita ma 3 hours ma 4 hours panapa muda kuuya kuzoita kuita matuta nhai veduwe matutorials panapa hapasi pematutorials thank you malive angu agara ari ma 1 hour something handiti kana asingaiti malive ka unogona kuita exit tozokubatai patumaclips thank you alright continue kodinya pandakatisho vile ndobva nikirikini hayo vaenda zvavo ini handingambodi izvo zvokuti unhu hwekufacebook dai panapa
Anyway, ndobva tazoda sei tabhanwa kupinda kupi kumusangano yayo. Manje next place ndobva waya zvikanzi pia maisharon maitevera nemauti kwa kusina musangano wangu ariko. Veduwe handidi kureva nhema, handidi kureva nhema. Vachitsanangura so vakauya vakatanga kutsanangura takagara vasina mavoice. Takagara kavatasa kudai vachitaura zvikanzi kwanga kune vanhu vekwanhiki vekwazinata vakabvako vekwadeure vekwani vanga variko kwanga kwakazara taiva more than 200 ikoko kwainakidza vekwapamusha veduwe ndakarwadzwa ipapo. Manje mene ndichikudzai kuti ndo pandakazoita sei pandakazoti inini thinka saka ndofirei kana ivo mai vachiti hanzi iwe usaenda kumusangano, asi ivo vhiki inotevera yacho vakaenda kumusangano kwamukari ikoko. Inasi ndakanzi usaenda. Mona manje ndikati handichadi. Saka zvakadira kana kusvondo kwati handichadi ndobva ndati handichadi kuenda kusvondo. Maiwi ndakati handichadi kuenda kusvondo ndatoona kuti aiwa muda kundiitisa. Ndobva ndati handichadi kuenda kusvondo, ndati handichadi kuenda kusvondo kuya musi wandakaburega kuenda kusvondo. Baba vangu vakati waregere kuenda kusvondo kana ndikurwara zvanga kurwara nei kana ndikurwara mudumbu. Ndobva vadarika vachienda. Ndobva mai vangu vati kana usingadi kuenda zvekusvondo pana wobva pani. Ndikati saka ndoende chikusvondo kana imuchiti kana papa nguva yekuenda kurire zvimwe zvimota hauindi asi munoenda nekuda kwei. Zvikanzi hauindi zvikabva vandazovagwa mumwe musi vachitireva mai mwana namai guru vangu zvikanzi hai kwakumusangano ikoko kwa vanhu vanoenda kumayouth haendi kumusangano. Mayouth anenge achingoita musikahwa, mayouth anenge achingoita basa rekudanana ikoko ndozvavanofambira. Ndozvavakandirambidzirira kuinda izvozvo zvekuti hanzi unoita musikahwa ukanotsvaga zvikomana zvekumusangano mukapuwa mimba ikoko. Handi kurevere nhema, ndakarwadzwa ndikasika ndozvamandiregerera kuti ndiinde kumusangano izvo. Ndakangohwa vachinyaya vari kuseri kwekicheni ndobva ndangonyarara zvangu ndobva ndainda. Patikazoenda kupi kuHarare manje ndobva ndati chigembeta sei ndoenda kusvondo kune zvaitwa futi zvemayouth vanengeenda ikoko vanhu vaingoita zvekuzvida vachingoita sei vachidanana vari ikoko. Asi ndo zvakaitika pamastori time angu eeaster waya yanga isiri zvayo too much like interesting, but ndangozvifunga zviro zvangu kuti easter yangu nani namama wangu yange itori igozho nachingaya handiti. Ndobva idzapera dzeeaster kwanza manje nyaya yemusangano yayo handisi kutaura pati don't get me wrong, handisi kutaura mapati nenayo kuti ina handidi kuti zviro zvangu zvichase zvinge zviri zvematongerwo enyika. Nyaya yemapati emusangano manje ndakungokonkluda panapa ndodazoedha someone ambotiudzawo the worst kana kuti weird story time yake yakaitawo pamwe nemubereki wake kurambiswa kuenda somewhere. Zvakaitika ndezvekuti pane mazuva aikwa zvekunzi ndee munomira makagara muchimahara aya. Inini ndandabva kuchikoro handiti ndakabva kuchikoro vandinani pamascholarship andanga ndiri. Mascholarship aya ndanga ndichibvisirwa school fees kwete kuti ndaibvisirwa school fees nevabereki vangu, ndakabvisirwa school fees nevakandibvisira vacho. Ndobva ndobva kwanzi kune musangano wakati musangano uyu futi ongori kwaHaifiridzi. Hatina Haifiridzi ndofunga takatowa mumakaya. Musangano waitirwa kwaHaifiridzi. Ndobva mai vangu vati upinda musangano here? Ndikati musangano wei? Zvikanzi wakati. Ndikati ana handidi hangu namusangano. Ndobva ndati me ndikudzei kuti nekuda kwei ndisingadi kuenda kumusangano. Handidi kuenda kumusangano nekuti ndorimemba umwe musi mwona manje zvandoreva zvezviya kuti izvi musataure makuhwa panapa guys amana. Ndimboita put time out. Please musanditaurirewo makuhwa isingo yekuti titaure makuhwa. Munoona kuti nyaya dziri kunetsa dzekufacebook panapa. Anyway, continue. Ndobva mai vangu vati tikufanira kutoenda kumusangano iyoyo. Handiti indobva ndati handikwanisi kuita sei kuindako. Handiti ka ndati reason ndisingakwanisi kuindako inhau yekuti ndakamboinda kumabirthday mabhashi ekunzi hanzi munoenda kuzvomusangano izvi. Tainda kuya dakudzai shuwa tainda kuya nhau yakaitika ndeyekuti takamukira na 4 am. Tamukira na 4 am tasvika
muridzi webirthday akazosvika kuma2 dzezuva dzemasikati dzedzia, asi isusu tamuka kuno kuti na4 am kana pose pose na3 am ndobva taenda kustadium. Excuse me. Asi munhu akazoita sei akazonzi asvika pastadium na2. Asvika pastadium na2 tichamirira zvose pamwe zvinhu zvichazonganyazotanga machi kuma5. Esi takazobva kusiti kwaMutare kuya takabva kumanguva kuma7 dzeusiku tisina kana chatarya. Da kuti mupabatise takasina kana chatarya, asi kunhu kwatataenda nakubirthday bash kuya kwakuri kwemunhu nemari dzake zvinhu zvese waiona keke richitochekwa kudaiwo asi iwo hauna chawakarya. Ndibva ndatovatsanangura sezvo ndikati ndosaka ndisingadi kuenda kumisangano yakaita seiyoyo nekuti iwe unonorohwa nezuva hapana chaunowana. Ndobva mai vangu vatora foni kwakufonera baba. In fact vakatanga vaenda kumusangano yayo ndobva vadzoka. Ndobva vasinda kuti mumwe musangano ngori kustadium ndobva ndaramba futi kuenda. Ndobva vadzoka manje ndokufonera baba vangu zvikanzi Sharon waramba kuenda kumusangano. Zvikanzi Sharon waramba kuenda kumusangano. Ndiripo guys, ndobva nyaya yapera ke. Nyaya yapera zvandikufunga nyaya yapera ndangovatsanangura kuti handikwasinda nekuda kwekudai nekuda kwezvizvi ndatovaonesa asi vana kutora saizvozvo vakafona zvikanzi Sharon waramba kuenda kumusangano akati hanzi vakapidigudza zvikanzi wati hanzi ndezvevanhu vakasara zvokuita tipoizana mukati kanzi ndezvevanhu vakasara zvokuinda kupi zvokuinda musangano yakaita seiyoyo. Ndazvitaura nguva izvozvo kudaro maiwe baba vangu hasha zvikanzi iwe unoti vanhu zvakaita seizvo nokuda kwei ngauye pano chero iwe pafoni panapa. Ndandakatovatsa zvangu mai mwana vachitaura nhema dzavo idzodzo ndokupinda pafoni pepe ndoenda pafoni pepe vachigotenga kuti ukwei. Ndakati kwandakangonyarara ndakadai mai mwana zvikanzi musangano ukangoni musangano unotevera unotokuinda chete kuti kumusangano ikoko. Ndakati alright ndokuinda alright. Vakwazonzi musakunovhota ndobva ndatanga kuita nharo namai vangu ndikati hazviiti kuti ndinovhota nekuti pakarejesta vanhu ndanga ndisipo ndaiva kujoni ukoko saka pamwe kuti muvhotasiro handimo. Ndachitaura zvakanaka mapoinzi angu pai ndichitaura zvakanaka mapoinzi angu pepe mapoinzi mai vangu vaiwa neuku tichibuda neuku. Mai vangu vakamuka na5 am vakamuka na5 am Sharon waramba kutovhota guys. Ndaramba nguvai handina kumboramba kuti ndoda kundovhota ndiri kuti handina kuiswa muvhetasiro. Hanzi kupidigudza chiruzi ichocho vakapidigudza nyaya ndozvandikureva. Ndobva zvanzi chii navangu waramba kunovhota zvikanzi kuti hanzi hazviiti kuti nditovhota. Ndikati ndaramba kunovhota nguva ndangoti handifungi kuti zita rangu riri muvhotasiro. Ndozvandangotaura zvoga kuti handifungi kuti riri muvhotasiro. Saka nekuti vanhu panofunga pavaifamba vaita sei vachinyorwa kuti zvizvo kundorejesta kutovhota indaiva ndisipo saka ndondovhota sei muona manje. Ndozvandakavaudza zvikanzi inhema watoramba kutovhota ukati handindovhoti zvinhu zvazvakana basa izvi ndovhotire chii. Baba vangu vakangoti ngauye pano vakati ngauye pano unongoinda mai mwana. Ndakamuka ma5 am ndikaenda zvikanzi iwe Sharon usati semunhu wakapata usati sepenzi wazvirwaka unoramba kundovhota kuti waita sei wakagara mumba mani ipapo. Guys ndikati aiwa vakaipirigudza gaza ndikureva nhema vakaipirigudza zvisingamboti nyaya iyoyo. Takaenda kuti inini manje ndibva ndavati alright imimika chiindai kana muda kumukira momukira but handionesa kuti munomukira makuseniseni hwasvishi kundovhota nekuda kwei nekuti ndogona kungoenda nyangwe na2 dzemasikati ndongoinda nyangwe na5 pandadira ndongoinda maiwe zvikanzi tikutoenda tese tiri group tikuinda movhota. Apa mazano tainedzanaka vaiti vakataura nezvavo ndoti nemadzenyu indaiti nemadzenyu imi muda kuti nditaure zvamuda kuhwa ina handidi ndobva tainetsanira naipapo. Vakangona ndavakunda mapoinzi vofonera baba voti Sharon wataura zvakati. Uri mbame vanhu hauna kana tseya utenga kana mvura kana chii hapana.
ndakakuinda mwana 5 am idzodzo dzakabva mukati kanogeza tikaenda kunomira line takanomira line vasikana ndiburi kure vanhema musi vanimbokangamwe takamira kuinda kujurahoro pa4 primary paya takamira takaura nyobvo mai vangu takanyorera kuti ini ndindaitukwa anzi maisisei venzi vandaita sei vachituka ini apa pazve zvabata nezvanzangu vanoklika neazvanzangu singaiti manidzi vachitaurirana ini ndichita kuvasaiza nezizo kudai ndichiti chakubatai zvangu ndichangokubatai ka1 so ndoda kuzovabata papi vachitaura vachiti zvaurikeiwe zvauriwo chanoita cross pasipo ndokuziva izvozvo zviuchapinda muchibhokisi inzwe kuda kutyisidzireni chanditozviona ukatipinda muchibhokisi momo ndotozviona ndotozvirwa kuti ndigirikini hanzi what soy 6 Pattaya famous for handizivi handigari kuPattaya sorry Ashley now I don't know anything about Pattaya tabvonderani pepe tana kunovhota zvikanzwa vhoterani ndikati secret yangu ndinoda kuti ndizive ndikuzive ndokuziva neunhu husina kakwana iwo izvozvi zviri pane pawatoisa waisa pasipo izvozvi ndikati handimamtiri mandiona maregere kundiona ndiripo handimati mandinondiona zvikanzi izvozvi zvinaekera kwakutanga kuona vanhu vavanoti unosapota chakati unisa zvikanzi izvozvi vari kutondivenga zvochanzi mazigadzi akadai vanotopenga ngavandiwire zve I surrender, please. I give up. Ndokubva taita sei ndokubva yapera nyaya yake ndozvakaitika pane zvimwe zvinhu zvatomboita nagosho ndachingai namai vangu ati dzakawandisa dzimwe dzacho nekuda ndatokangana kuti ndedzipi ndinopinigudzirira rememwana tichiita namai vangu here Edda someone may saka ndoita sei oh my god ndoita sei zvezve hanzi ndoita sei pakuedha right mina ndichiedha someone mina nditi so ndivhare kuseri kuitira kuti copy nditi bayai link iyi anenge achida kujoina click link iyi then ndokuedha mombotiudzawo mamwe madhirama enyu bayai link iyo guys yandaisapo ndaisa link iyo saka unobaya papa pathing ndokuti ukwanise kujoina inenge inokutora yoenda kunewo kuGoogle mombouya toita face side by side handiti ndiise futi comment yacho bayai link arikuda kuuya kuzojoina pa live stream uyai amana uyai mumbotiudzawo munobaya link yandasenda iyoyo ndo yamunobaya mouya tombotaurawo side by side muchimbotiudzawo kuti mastories wamaita ndine dzakaona dzimwe dzacho pamwe ndatodzikangamwa hangu senge namai vangu here namai vangu tiri gozho nachingai but tichiwirirana manje singaiti hanzi Ashley boy handisi kuzinzeni vada kuedhewa unobaya link yandasenda yakanzi http live stream what iyo ndo unobaya I think if I'm not mistaken inokutora yokuendesa inokuisa vanonzi kuchiko inoita neGoogle wongoramba uchingobaya maprocedures acho kusvika zvaita vanenge vada kujoina I wish I can share it kuWhatsApp kuna vamwe vanhu vaya ndoziva kuti vanoda zvekuedhewa ndizozivi kuti inoitwa sei manje kana vada kuedha vada kuedhewa munobaya mina ndise futi pendi paste no ndoita sirizvo paste alright ndiri kutombofunga ndichimirira hangu vanenge vada kuedhwa vanenge vada kutaura veve ari kupini ngirikino muri kuzvigona here zvachoni zvekuedha please kana muda kuedhwa kauta musi kuzvigona kana ndiri correct unofanira kubaya link kana ukabaya link unongofollowa maprocedure kusvika yaita kuti unge uchiedheka pa live stream uyu shamwari yangu unondiekera kuti mene ndimubvunza kuti ari kuiona here tivhunze uyu kuti ari kuiona here kana kuti asi kuiona nemwari apa vari kupi uyai amana toda ku yese zviri sei blessed maposta
zviri sei guys. Ndambokunze here chi ndakasirwa maziko asi unoziva chiri kuitika fani ka unoziva zvinoita munhu but it's bad. Munhu anenge andiona ndiri kulive stream wajoina live stream yani yes Sharon right ngandite so yes zviri sei. Hello, zviri sei vasikana? Ndafara sikana kuita number 1. I think vamwe havasati vanyatsogona kuti unoedha sei but sezvo tiri kutanga so it's okay. Kuri seiko? Aiwa, kuno kuri right chando chete but tiri right zvedu. Ini ndine kanyaya kangu kadiki diki. Taurai. Ndakutoseka. I was 12 years old anditi iri Easter iyoyi. Ndobva taenda ku Easter nana mainini vangu. Saka ndobva takaswera chidya chibage. Alright. Saka akaswera chidya chibage munongoziva zvazvinoita mudumbu muyingo ezhezhe akai Easter time. Tarova chibage chichi zvakasiyana siyana tazoenda kuona meno celebration because andite tichimirira kuti she Jesu vanomuka on Sunday. Saka this was Saturday night. Ku Methodist uko ndainvitwa taenda ndasvika kuya unoziva kana uchingori ka 12 years ka unenge wakutongozvona ngekasikanawo kechidiki apa uchingozvinzwa zvinzwawo not kuti you will be into relationships but unenge uchingozvona nga wakanaka uchisangana tikomana twe kuchikoro imwe yaye unozvona taita musangano wedu saka pakazomwiwa tea nechingwa break kuma 12 tarova tea nechingwa kwakuzodzokera muchechi hope dzakubata meno kuma 2-3 somewhere there. Maini nongo akati arara pacheya apa rara wakaisa musoro apa kwakuparidziwa. Mai mwana saka unozoti kana kuchiparidziwa chechi senonyarara kuti zi bandarova zibrigadier rako riya. Vasikana ndakasvoda vasikana. Ndakasvoda chechi yese kuti bvu muparidzi kutombomira kuparidza chechi kuti bvu ndakanyara ndakasvoda kunyatsotosvoda chekozisingamboiti. Saka paive nemukomana wandaidzidza naye handinenge iri holiday kuZimbabwe this time. Kune mukomana wandaidzidza naye ndakutya kuti achanondiudzira vanhu kuchikoro zvikoro zvikavhurwa nekuti akanyatsoseka zviya zvandakati ndakacheuka ndikamona achiti avanengoni crash nemunhu wacho. Vasikana zvikoro zvichivhurwa ndaingotya kuti mukomana achaudza klasi yese. You can imagine I was grade 7 12 years ndichingotya but I big up this guy. Ndombonditengesa aingoti akanitarisa chete ofa nekuseka hake. Alright, hangu handichadi kutaura time yevamwe vasikana ndidhirope henyu ndiko kanyaya kangu. Alright, maybe added this one. Hello, Cheryl. How are you? Did you right to say? Could you right? Alright, mama ndataura nyaya yangu. Yaungotaura nyaya yekuti kurambidzwa. So pane Easter yekuti kutegara Glen 7. So pa Easter taenda kupi taibatana neGlenora nechi because they've been United Methodist. So yangu vaye Easter. Tabata dedi ndo vanga vane nharo because dedi vanga vasingade zvema all night. Ko dedi takuda kuenda. Sikanzi kuenda kupi makataurirana nani. Tikudziwo mama soft dedi kuenda. Sikanzi muda kuenda kupi. Sikanzi mama manje apa mama mune mavakumbira ka in advance you know vaida kukumbirwa week before kuti dedi chazodai mama chazodai but vanozoziva kuti Easter yega tinge tine masangano akakura ekuti tikufana kuenda. Chikanzi kana muna kwamuri kuenda tagara. So kanzonzi kangu manje kaita kakunzwikisana nadedi. So kakabva kaenda zvikanzi dedi saka mati hatisi kuenda. Zvikanzi mati muda kuenda tikati dedi andi isati fano kuenda ku all night. Zvikanzi muna kwamuri kuenda garai mumba. Unoziva shamwari dzinobva dzatanga kuuya manje because mune madzifonera kuti hatisi kuenda. Mwana womufundisi apa taiwirira nemwana womufundisi. Uya nemota yababa wake. Zvikanzi dedi ndauya muri sei chichichi icharambika manje dedi kuti vana havasi kuenda.
haicharambike ka utopidigudza kama makavaudza kudhara but momuzonga wakuramba pamberi pamudhara. Ai, kwati momzi yagara inenge ichiziva kuti maEaster katinenge tiri tese takatonoswera kuchechi tese usiku katofanira kuzonodzokera. Mama vakati muda kuenda kupi? Ndeibato but makazongoenda through mwana wapasta ka takazogoneswa miranda ndatara kupedzisira ndimanaenza ndisira vamwe mukana new year hekanwaro munobuda gedhi rani tagara tasingabva muzobuda gedhi like chero masikati sikati dedi yangu vekuti tichibuda muda kubuda muchienda kupi? Saka vakabva vatirambidza zvakabva zvaitikawo that day ka takangoti ndimwari vatirambidza because tatine magedhi 2 kwakune rekudiki nerihombe. Kugedhi diki mbva kwaitika accident mwe musikana akangosvika akasikorovera pagedhi anozopinda ke mujurawo but akasvika akarovera. So naangoti this is God. Shame. Hana kukwara. Ahana. Diana. Okay, thank you. Best I can't believe you. Best I can't believe, guys. Make sure tika kalmina zvipanda zvenyu kuseri kotizai tanga maenda kure guys, that's no one area. My baby, no, my face anotenderwa futi inyaya yekuti tingota story time yechi lokike anyway, amana ngauyo mana vamwe ngavauye guys, ndakuzoti bye pesa ngasvika guys. Mumwe ngauya mana click ndite paste again pane vasina kuona link muno click at this link link rangu riende kupi nini asarina kudiritika muno click at this link aditika wo follow ngirikini ende kana wakuuya kachingonyora the actual name rako kuti Memo kana kuti Nyaksi unongonyora rimwe zita usanyora kuti Shema TV nyora zita rako yo saka follow why kalingi kandakupai akago nandinakidza follow basaka kuyima kola zikatofana kutobvutsvaga topic kari hot timbonzwa mamwe stories because pane imwe kumashure tebhe yema heartbreaks nedzimwe dzandakamboita saka tombofana kuti amakolas anombouya guys timbonzwa madrama evamwe vanhu kazi izvi takuita face kakudai timbonzwa masala zvichataura guys vari kuda kuuya pindai mana link ndoiro ndite se no ndite so ndotanga ndavhara sturo ndinozoonekwa muchiekera changu chine chirungu changu alright uye mona chimbondiudzaiwo mundiudze guys mundiudze kune avo vasingafariri mastory time akareba munogona kuexita so that hamuzokomplaini kuti data renyu kana kuti mukupedzerwa nguva mastory time malive akareba tagara tichimaita more than 1 hours saka musazochema hatitauri makuhwa evanhu benamba tita nyaya dzedu uye mana dokunzwa mafesi ari kupi guys mafesi mangwana kana ndikaona simba guys ndikaona simba kugara yes Enoki mukama Enoki zviri sei yes izishero mira kudzi pana kudzi third party ramba wakabata ipapo kudzi ndakuona wapfinyamisa kumeso taura ichinzwe mukama Enoki zviri sei right sisero kuri sei kwamuri kuno kuri bhotru ngodero maya ini ndako handiti kuri vanhema ndirangu nyaya ndangomhoresa vafans alright tiri bhongo Enoki muri kupi ndiri South Africa paKimberley kuri sei kuKimberley iri sei muri aiwa bho zvekuti ko muri iripi muri rumbona zvetv takanzwa nelockdown
ko vadzimai vari papi chimbonza yadzimai patiti mhoroi vakagara kundonovadaidza aiwa da kuvaona aiwa ngavauye da kuvaona regai ndiende kwavari musati mainda kana kune tv kana pane zviri kuplaya imboita kuti vapoze so that hatirohune copyright panapo ngavapoze tinorohwa necopyright abutinoki vakafambira mbama muri sei maona ka vakazvivharisa sando dzenyu sando handitika makavanongepi makavanongepi vanomboperere mukatimo munhu sando makazvibharisa kuita inonzi close the door and open them ndoyo makaita aiwa gulezigoma iri bosi shero bhabhai apa vakasunga dhuku kako kuzoti vabvisa dhuku bhabhai kahwara all right next one Netai. Sister Netai, where is Sister Netai? Sister Netai vabuda. Sister Netai dzokai please. Sister Netai vari kupiko? Hello? Hello? Sister Netai. Oh, Alexio Hazgawi. Alexio, they many be Sister Netai vari kuikira. Mudiwa. Hello, Budimudiwa. Hello? Budimudiwa. Anzi. Yes. Budimudiwa murise Budimudiwa guys. Budimudiwa musikunzwika. Budi hanzi china chiri tenga technology yakanaka. Hamena kuti volume yenyu here kwati chimbotasa kuti volume iri sei Budimudiwa. Alexio wekubhenga. Alright, Alexio manje namba dza phone yangu ine namba dza Alexio iyi haina namba dza Alexio ndagona mukumbira kuti unoda here kuya apa. Alexio muri munhu kaya pomwe ari busy. Mene ndimubvunza apa kuti anobatika here. Kuti handisikuhwa ini. Kurache. Zviri sei? Tendere rwangu tiripo tatakakumirirai kabalive. Muri sei zvenyu mimi? Tambobvarirwa panze pa-lockdown isu mabhachura ezvo zvatiomera maiziya. Guys, maketa free and fair. Hanzi sisi mabhachera. Onai hakuzi kuzvimaketa but sevanhu togara tega tikamubuda panze kana ndopatingodai nekudai but iko zvino zvimanje yei mawani ndachona movie zvangu ndaneta nawo manje ndakufunga kuti imi muri kupi? ndiri kuwadzana. Kuwadzana Zimbabwe pindira ndomara at least munhu ari kuZimbabwe ambopindirawo sakuri sei kuwadzana? Kuripo but hatabu muri kuwadzana side iri kuphase kuwadzana phase 3. Ko bebhi renyu riri kupi? Anogara Cobra.
Guys, amona anachitirachi mafanzi ona because pane hama dzangu dzandoziva kuti kana zvangoita sobhoka one hanzi varipo hanzi vari kungoma ndisekeza. Okay, manje kana ari kure tadambovaona kuti mboti ndeipi iko zvinhu zvavapa ndiri ndega ndiri wana rega ndokwarantine inodiwa yacho. Anyway, chimbotiudzewo kastori kamudangotiudzewo chero Story chero like masaita yekuti kurambidzwa kuenda kwawada kuenda wozongoenda kana kusaenda. Ewa nyaya handina izvozvo because mamwe mapostori akazoroveswa masese saka tiri kugara hedu tiri mumba zvedu. Mamwe mapostori akazoita sei? Azomwiswa masupa. Aenda kuona iti saka tongogara hedu tiri padheni zvedu. Ari bho kana zvakadero sa but munofarira kupi imimi ndekupi kwamunoenda muchinofarira? Mabhawo emaraini sishema tozowanzoenda kure sekuti mari yacho panenge pasina maiza chonge ndo pasechipemba. Saka bhebhi renyu mune muchiriita sei? Munoriendesa alright, chimbondiudzewo bhebhi renyu munoriendesa out kupi? Sishema malevels aya asati aveko nebheki tichongoona achibva kubasa toenda kumba zva zvavharana. Saka munoita sekukorobhera nekukuwadzana pedo nepedo kana kure nakure? Kure nakure. Saka munoita sei? Munoonana kupi sei? How? Iko zvinhu zviti palockdown ngatasi palockdown ndaendako vane lockdown handiendi after tozomuna after 21 days at least zviri nani zvinosevhawo homwe. At least zviri nani zvinosevhawo homwe asi after lockdown yapo ndonamona kutauni alright, iri bho, bye bye. Ndafara kutaura nemi sakurashe. Alright, bye bye. Thanks Shema. Alright, mumwe ngaapinde guys. Alexio ari kubvunzwa kuti ndopinda sei? Ndamuona Alexio uno what's thing it mudiwa mukoma mudiwa skana mukoma mudiwa asi zita ramukoma mudiwa riri bhoma nje unongoti ndeipi mudiwa. Rudo chipanga sei ari kupi anzaniko Alexio mandisendere Alexio timboona kuti anouya here. Alexio ndimu Alexio. Hey, Alexio anoshandisa namba dzakawandisa ka maiona here linki muno alright. Beauty, sister Beauty. How are you, Shema? How are you? Ndiri bho, zviri sei? Ndiri right zvekuti kuri sei kwamuri? Kuri bho, singamboiti. Ini ndauya ndine kanyaya kangu kandinako sisishema. Yekurambidzwa kuenda kumachechi rimwe gore. Mama wangu wanga asingadi kuti ndiende kuchechi manje maiziya. Kuchechi kwakuri kure, taitofamba netsoka kubva kwaNyashanu kuenda kwaMurambinda, taitofamba netsoka munoziya so. Mire kwanyashanu kuti iripira. Yebhedona chichaitika. Asi mabhandiro apera. Hanzi pano wandisekesa hanzi kana chiaccent chako cheuyu chekumakuwa chakasiyana nechinechi. Zvakasiyana wedu. Handiti half life kwagutu half life kwaRarare ndosaka ndosanganisa. Sister Testy, unonzandisa renyu? I'm just trying to do a test connection. Can you hear me? It's so surprising. I'm not on Facebook. I'm not on anything. It's just from YouTube. So when I saw your thing, I said, let me just try to do a test here and see whether it's working or not. It's working, my sister. No, it's good. I like it. I come from Kwamkar. Saka mastera kanondinakisa ndatombokomenda zvangu kuti uri kutaura zvekwamutero netsoka kubva kuseri kwauri kutaura zvienderana. Maenda Kwamkar. Kutofamba ina mwana azofamba nekuti ndakazorambidzwa. Mutero is far away.
Mtero is far away. You won't be able to cross kusvika kwaMutero. Kubva almost kwaRoy you go road kwaRoy. It's not possible. And now I understand you because most of the time when you talk, say Gutu and Roy, Gutu and Bikita, I think inyaya yekuti pane paunoshandisa chiRoma, demarcations eRoma. Saka kana demarcation eRoma muri magutu, even mimi muri more closer kwanyika. Saka I forgive you now. I understand your language. Mama kandibatirira. No, I didn't understand kuti rutauro tiri kufamba netsoka kuenda kwanyika. Yetu rutauro tiri kwagutu. Hazvisi practical izvo izvo. Kwatiri Saka the moment you're able to walk kuenda kwanyika. Kwatiri zvitori practical. Uri kushandisa mindset yedemarcation yeRoma. Because Roma inokudzai kuti muri kwagutu. Alright, bo andazviwa alright. Mati ngotipewo story yenyu please. I didn't have stories. I only had a story yekuti na moms wangu were not the best of friends, but I was so close to my grandmother. So the moment she died, vakatonzi ndondini sawira wambuyi pavakafa. Shame. Whatever was happening as I was growing up, ndaito protect wanambuyi. Saka mbuya wangu became my closer friend than my mother. Alright. It's something that happens. I don't know, girl child and all that, but anyway, it happens. Anyway, thank you. Alright, bye-bye. Vatione vamwe. Kune uyu ndiani uyu? Alexio and Rose is in the house. Inyaso iwo Alexio sidira necheuku. Makaita se zvakuoneka manje. Amana, Alexio, comment guys, comment. Alexio is here. Alexio, but because what Alexio hands with Shona, Alexio's wife doesn't understand Shona. Please comment in English. Say hi, Rose. Because what kind of Rose? Like mute button somewhere. What are things with? No. Just some day out there so. What can I say, Alexio? We cannot hear you. You cannot. I can hear you, Rose. I can hear you. Oh, name vedwe. Mukoma Alexio wena mukadzi wawo, mukadzi wake hanzwe Shona. Mina ndipinza uyu ndozowapinza futi mina ndimu text Rebecca. Da kuti vadzoke ataura mukadzi wake anofara. Hello? Mr. Herbert. Hello, David. Light, how far? Usiku ko. Ndi Buti Herbert wekumasvingo. Aiwa, no. Manje kana musingazi kuona. Pana vamwe Buti Herbert vandoziva kumasvingo. No. Hamusimi. Zviri sei? Hapana. Kuna uku. 16 past 11. Kutoshaya hope dzangu. Nyaya yemaflights iri kunetsa iyi. Hanzi no international flights. Oho, imuripi? Australia. Mamuda kuindepi? Zimbabwe. Asi muri yenyu makasiya kuZimbabwe? Skana, sorry. Ndokuna madzimai nemhuri nevana. Vachifanira kutouya paEaster pamanje maflight. Ende makagwadziwa. Musi kurwadziwa? Zvimwe chete handichikoko makavharirwawo kuThailand. Asi mune mhuri manga makatogadzira kuti muri uye kai nezvimwe zvose. But vari kutsvaga vaccine yecorona kai. Alright. Musanyanya kutaura zita iroro because tinosenzewa tikavharirwa nhasi. Havadi kuti tinyanye kutaura zita racho iroro. Asi Easter iri sei? Easter iri bota da story time. Kufamba vanhu vachiimba muraini kudhara, vanhu vachiimba nziyo dzinonakidza zvichiri kuitika here kuZimbabwe? Ina handizivi nini kuti handisi kuZimbabwe izvozvi.
But Easter yaimbonakidza kudhara hamene kuzvino. Alright. Hairi Bob Hebert. Tinari kubata imwe timboisa futi vamwe. Chimboisai vamwe. Maita basa futi Hebert. Alright, Alexio. Uri kubata Rose Alexio. Yes. Alexio, guys. I may not sound engaged to say, baby. And asma kundinzwa ke mimi. Yata kunzwa bobo. Msadiro mani wakwada kungotora ungoti mhura kuna kuipa. Anyway, taura nezvinonzwika na Rose, taura nechirungu. You talk. I didn't understand what you said. How are you? I'm fine, and you? What are you doing? What are you up to? Nothing. Bored. Okay, can you just tell us a short story, anything? you know we're not good at telling stories. We like listening. I like listening. As you? Cute couple. Okay, let me read. Are you seeing the comments? This one is saying cute couple. Hi, Alexia and Rose. Okay, Rose doesn't understand Shona. That's the problem now. So how are we going to communicate? Because I also don't know how to speak English. Chimbotuza kanyaya shamwari. Chimbotaura kanyaya katikitiki. Oh, Asha, you know that you're going to tell me. Anzi vari kupi mina ndikuverenga vari kupi ana Alexio wacho. Alexio and Rose are actually in the same city with me, but the problem is now they're staying, I think, 30 minutes away from the main city. Then where is Rose from? Rose, where are you from? I'm from Lesotho. Okay, you have from Rose. She's from Lesotho. Rose is so pretty. Oh, you don't know anything. Let me tell you, when it comes to Rosie, you know those South African ladies. You know those South African ladies you see when they are wearing those heavy dresses. That's Rose. Rose is from Lesotho. So I was kind of, these are my friends. Somewhere okay. Right, next. Who is next? We have a how are you with this lockdown? Guys, amana ejai vari kuda guys ngavauye Rose and Alexia vanyanyotaura zvinoenda kure masalad. To tell us what they are doing in this square as a couple. Vanenge vachitamba magame ndofunga kumba kwavo. Vanenge vachitamba magame kuenda kugym ndofunga. Because vanogara 30 minutes away from the main city, kwakaita kuma outskirts ndokwavari kugara. Amana mnendise link riya. Linki. Then paste. Tuda vamwe ngavauye guys. Manje teta kubva takuenda. Uyo anonzi Netsai uyu azoita sezviya. Right, ndaisa aiwa iwe kanzi aika ndiwo unobaya link iro, wabaya link unofollowa ma-procedures then ndinozokuedha wapanapa. Anonzi Netsai handisi kuziva kuti aenda kupi. This one anonzi Netsai achiri apa but asi kutaura ka. Toda kupinda tizi munofollowa link, this link mendise futi the link here. Link, follow this link amana kamda pinda. Alexio ita sibo. Alexio yazuka futi. Alexio. Ndikunzwa matiza game. Asha, net yangu amenoza irikuita ngiri kuita zvakadhaka konke. Taura but anchaona hangu picture yako. Ungochifunza tipe. Chingotaura ichero, chingotiudza uraiti. How did you meet with Rose? How did you end up getting married? Chitiudzai. The way we met. Mira ndudze manje. Mira totaura neshona boss nechirungu ana. Samanje tantiri kuchikoro ku India munogera. Ndane rimwe bhebhe randaito mhanyisa hangu angasiri Rose at that time. Mwe bhebhe randaito mhanyisa.
tiri busy kumaisa bhobho yaindi I play hard to get. Oh, guys, Taura. Guys, story time ya uyu inonakidza guys. Omana, no. Guys, ndisikunzwa. No, guys, mine ndikudzichika zvandakuita ka ndichabuda muno muda kukata live iyi ke ndaikata kada kudzoka nelive imwe but live yedu inenge iri different title ye story time yatoda kuita naAlexio because story time yayo inonakidza saka toda kutwista story yachoni tiite imwe live mine ndiende ibva Alexio ndakukukata ndokufonera. Alright. Mina ndibude munomu nditangidze imwe live iri different from this one ndodzoka neimwe story time iri different yatosiyana neEaster toita dzimwe zviri different so and uyu